Variwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Tadzoka zvekare with another episode. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Hanzi, hello Mkomanashi, please post for me and hide my name. Mkomanashi, ndakaita chikomba about 3 years back kusvika izvo zvizvi, but ndezviya zvemuma groups aya erudo, so akabva andipa nhamba dzeumwe mukomana aiti ndi mukoma wake. So mukoma wake uyu akazonakirwa neni, tikatombodanana, but taingodanana futi pa phone. So ndakazongoti inini andichadi apa ndainge ndichiudza mukoma wake vaya, but tainge tatova vanhu vekuti we were in so much love. After zvadero hapana kana wandakaona pakati pavo, even kurara nawo zvainge zvingoriwo zviya zvepafoni. Saka uyu ainge achinzi ndiye mukoma wangu chaiye akazondibhowa nekuda kwekuti ainge ava kungogara achingoisa zvivasikana zvake zvainge zvakashata, zvimwe zvacho zvainge zvakanaka. It is okay. Inini manje ndakabva ndanzwa hasha, ndikabva ndatanga kuisawo umwe mukomana ainge akanaka zvekuti ndakabva ndaita kuya kunonzi kupinda paFacebook pake. Vedare, that was a message yandatumirwa navahanzvadzi vedu. I hope kuti muchakwanisa kunzwisisawo that message. Kana manzwisisa, please let us talk about this issue in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, makadi zvenyu Mkomanashi, can you please post for me as hidden identity? Inini mukoma ndiri kuda kureurura kuti baba vangu vanondibereka vaiva munhu wekuti vaiva nemushonga. Handizivi kuti mushonga wacho unonzi chii, ndiri kutodawo rubatsiro ipapo, ende handizivi kuti zvinhu izvi zvichazoti affecta here sevana nevazukuru. Ini ndiri kutyirawo vana vangu nemishonga iyi yainge ichibatwa nababa vangu. Kubva baba vangu zvavaka shaya, mombe dzose dzavainge vainadzo dzakangopararira. Baba vangu vaitova nemaplot avo maviri plus rimwe plot ravainge vakawana panguva iya pakaitwa hondo dzeminda. Pane plot ravakapiwa nekuti vainge vari muwar veteran. Zvakadaro baba vangu vaiva nerimwe bhuru ravo. Bhuru iri raiti kana rikafa vaibva vaita sekunge vanobika doro, but zvinhu izvi vaingozviita vari voga, hapana kana imwe hama yavaimbogara vakoka. Bhuru riya ravanenge vasarudza vaibva vatanga kuri mwaya nedoro. Bhuru racho ravanenge vamwaya doro raisvika pakugwadama rega sekunge rakatakura zvinhu zvinorema. Raiti kana rikagwadama sekudaro dzimwe nguva raikwanisa kupedza 1 hour yose rakangogwadama kudaro, asi rozongosimuka rotanga kutevedzera zvose zvavanenge varudza kuti ringe richiita. Bhuru iri Mkomanashi zvaraizoita ndezvekuti raiti kana rikangogara ratevera mombe yako, mombe iyoyo kana ikangobata zamu inozongogara iri mombe yekuti kana ikabata zamu inobva yasvodza. But chaindinetsa ndechekuti baba vangu taizoti kana tikaenda kumaplot kwavo, mombe dzababa dzaita zvimwe zvishamiso. Kune imwe mombe Mkomanashi yaikwanisa kubereka 3 times a year, 3 to 4 times a year. Zvinhu zvekuti handisati ndambosangana nazvo nawo ndakura kudai. Handisati ndambonzwa mombe inonzi inobereka 3 times a year, but izvi ndizvo zvainge zvichiitika kumaplots kwababa vangu. Mombe dzavo dzakapedzisira dzawandisa zvekuti vainge vava kusatombodziverenga. Ndezviya zvekungoti vaingotumidzira vakomana vavo vemombe kuti vangopatrola vaone kuti muplot imomo, nekuti mamwe maplot acho ainge akakurisa. Saka vaingotumira vakomana vavo vebasa kuti vange vachingopatrola mumaplot, asi nhamba chaiyo yemombe baba vangu vainge vasingatombozivi. Ndinofungidzira kuti vanhu vazhinji vaitombopota vachipinda mumaplots ababa vangu vachiba mombe idzodzo. Mombe idzi Mkomanashi dzakazotombonetsa nenhau yekuti vanhu vainge vava kupinda muplot umu vachitsvaka huni nezvimwe zvinhu zvakangosiyana-siyana. Kune vamwe vanhu vaviri vakatourawa nemombe dzababa vangu. Nyaya iyi inototinetsa sevanhu vemudzinza, nekuti baba vangu vainge vachityiwa nevanhu vakasiyana-siyana. The reason why my father was so violent inhau yekuti baba vangu vaimboti kana vakawana nguva vaigara neni pasi votanga kundirondedzera zvose zvakaitika panguva yehondo. Dzimwe nguva vaindiudza kuti vakatombopotsa vaurawa nemabhunu. Vachitaura baba vangu vanoti vakaita zvekupfurwa nechikopokopo chainge
chichitenderera chiri mudenga pavanhu vose vavainge vachifamba navo at that time. Ivo ndivo vega vakakwanisa kupona, but kupona kwavakaita vakarohwa nepfuti mumakumbo, vakaita nguva vakangohwanda mumakwenzi. Pose pavaitanga kurondedzera nyaya iyi, baba vangu vaibva vatanga kuchema vachindiudza kuti vakaita almost 3 days vakangohwanda mugwenzi iroro vasina kana chekudya, vasina kana mvura yekunwa. Ivo vaiti mvura yacho yekunwa yainge iripo, asi munhu ainge akatakura matindi food nemvura ainge arohwawo nemabara echikopokopo ndokubva apfira pasport. Vachitaura ivo vanoti kubva pasport yainge yafira munhu uyu nepagwenzi ravainge vakahwanda vari mariri, hanzi it was about 100 meters, asi ivo vakabva vashaya simba rekuti vakwanise kukambaira vachienda pamunhu uya. Hasha dzababa vangu dzakakonzereswa nezviitiko zvose zvavanoti vakasangana nazvo kuhondo. Saka vaya vainge varasikirwa nehama dzavo nekuda kwekuti dzainge dzatungwa nemombe dzababa vangu, pavainge vachida kuti vauye kuzotaurirana nababa vangu kuti vanhu ava vakatungwa nemombe dzababa zvofambiswa sei, vanhu ava vakatombotumira their family representative kuti vange vachitaurirana nababa vangu, but baba vangu zvinhu zvavo zvose vaingozviitira muhasha, nekuti vakatosvika vanhu ava vakatogara panze, vainge vatoburitsirwa macheya naamai vangu kuti vamirire baba. Baba vainge vabuda, baba vakangoti vachisvika vachiona kuti pane vaenzi vainge vari pamba pedu, ndokubva vatomisa motikari vachiri nechekure, ndokubva vatanga kutopopota vachitothreatena kuti izvezvizvi kana mukaramba muri pano ndinokuitirai plan yekuti either ndakusungisai kana kuti ndinokurovai nepfuti. Vanhu vaya pavakaona kuti baba vangu vaisatomboda zvekuti vange vachitaudzana, ndokubva vatanga kutiza vachitobuda pamba pedu. But pane umwe wandakaona kuti paakanosvika pagedhi akabva atanha rimwe ruva rainge riri paheji. Ini ndakabva ndaudza baba zvose zvandainge ndaona varume ava vachiita paheji hedu. Baba vakatora motikari yavo ndokubva vanosanganidzana nevarume vaya, vakasecha varume vaya, vakaona kuti mbegi mavo vainge vatakura ivhu iri hatizive kuti vainge variwana kupi, zvekare nemaruva avainge vatora paheji. Baba vakabva vaendesa varume vaya kumapurisa. Varume ava mukomanashi vakarohwa zvisingaiti, nekuti takagara ikoko kupolice station I think for something like 3 hours ndokubva tazodzokera zvedu kumba nababa. But pa 3 hours idzodzo ndakaona kuti varume ava varohwa zvakanyanyisa. Mupurisa woga woga aiti kana akangopinda mucharge office imomo obva abvunza kuti ko ava vakagara apa vari kutsvakei muno, nekuti varume ava vainge vakagariswa mukona vakagara pasi. Varume vaya vobva vanzi simukai, vobva vatanga kurohwa. Vakarohwa kusvika vazvimba mukomanashi zvekuti after 1 week pandakazonzwa kuti 1 wacho ainge afa. Vanhu ava vandiri kutaura nezvavo mukomanashi ndevaya vakangosiwa vachinzi ngavagare mumapurazi paya pakaitwa hondo dzeminda, nekuti vazhinji vacho vaingogara mumakomboni vachishandira varungu. Parufu rwemurume uyu mukomanashi pakaitika mashura, nekuti vanhu ava hanzi vakatanga kukakavadzana vachiti vanofanira kutora chitunha chemurume uyu vobva vaenda kunochivigira muploti rababa vangu, asi vanhu vakabva vatya kuti kana vakadzokorora kupinda zvekare muploti rababa vangu kana zvikazozivikanwa inokwanisa kuzoita nyaya hombe. Asi hanzi zvavakazoita, hanzi vakatora midziyo yainge iri mumba memurume uyu vakabva vatanga kuipwanya-pwanya ndokubva vaiviga pamwe chete nemurume iyeye. Ropa riya rainge rakazara mumba memurume uyu hanzi vakarikorobha ndokubva varikanda mukofini remufi vakabva vamuviga mufi uyu neropa rake. Asi takazonzwa kuti kune vamwe vainge vatora ropa mumba memurume uyu ainge abva mukufa vakaenda kuploti rababa vangu vakanocherera ropa iroro muploti. Izvi ndizvo zvakazosakisa kuti baba vangu vange vachienda kunopwanya komboni yainge ichigara vanhu ava. Vanhu vaya ndokubva vabva paploti rababa vangu, nekuda kwekuti kuploti uku kwababa hakuna hama kana vanhu vazhinji vainge vachisvika ikoko. Vaipota vachiti kana vakadaidza imwe n'anga yavo, handizive kuti n'anga iyi yaibva kupi. Zvavaiita vaiti n'anga iyi kana ikauya kuploti dzimwe nguva kana pasina doro rinenge rabikwa, vaibva vaita zvekutenga masikadhi vobva vamwaya bhuru riya ravanenge vabva mukumwaya raizotakurwa robva raenda kumusha kwedu ronogara nedzimwe mombe dzainge dziri kumusha kwedu.
bhuru iri ndiro raizoti kana rikazoteverera mombe yemunhu, mombe iyoyo ikangogara yabata zamu mukomanashi inobva yatanga kungosvodza kasingaperi. Nerimwe zuva takatoti tava kuenda kunorara ndokubva tanzwa amai vedu vachichema vari mubedroom. Patakaenda ikoko takaona kuti baba vainge vakangorara vari pamubhedha vasingakwanisi kana kumuka, vainge varohwa nezvinhu. Mangwana makuseni vakatomuka, muromo wavo waenda pasaidi. Kubva ipapo vakazotanga kupofumara zvishoma nezvishoma, hapana kana kutora 2 months baba vedu ndokubva vatoshayika. Mangwana acho makuseni takamutswa kuti tinge tichienda kunoona pacho patainge tachengetera baba vedu sevanhu veukama, but takati tava kuda kunosvika paguva rababa vangu ndakangonzwa vanhu vachiti honai gudo iro, honai gudo iro. Inini gudo racho handina kukwanisa kuriona. Vanhu pavaiva mubishi rekuburuka mudzimotikari dzatainge takakwira, gudo riya hanzi rakabva ratanga kubvanyangura zvose zvatainge tasiya paguva iroro. Paiva nemaruva nechimwe chipiyaniso chatainge tasiya takacherera. Patakazosvika paguva iri, iniwo ndo pandakazoona kuti pane zvainge zvaitika, nekuti guva rababa rainge rakafukunurwa pachichirakidza kuti imhuka yainge yafukunura guva rababa vangu. But chakandinetsa ndechekuti guva rababa vangu rainge rakafukunurwa, ende mukomanashi kana ndichiti kufukunurwa rainge rakatofukunurwa zvekuti waikwanisa kutopinda muguva rababa vangu ukatonyura ukasatoonekwa. Bhokisi rababa vangu rainge rava kutooneka zvishoma. Handizive kuti chainge chafukunura guva rababa vangu chaiva chiri chii, nekuti kuti titi igudo rainge rafukunura zvinotinetsei, nekuti mavhu acho raizomaburitsa sei. Takazototangidza patsva kuti tinge tichidzokera kunotora mafoshoro kumba, ndokubva tatanga zvekare kuti tinge tichifushira patsva guva rababa vangu. Kubva ipapo amai vangu havana kana kuzombotora nguva. Amai vangu vakazongofa vachiita zvekuzvimba makumbo. Now I understand kuti chacho chakazouraya amai vangu yainge iri BP, because tichibva kumakuva pakazotaurika mashoko akawandisa. Mashoko awa ainge achitaurwa nehama dzababa vangu. Kubva ipapo hama dzababa vangu dzakabva dzatoti ramwa zvachose. Ukuwo zvipfuwo zvababa vangu zvakangotanga kungodisapia, zvainge zvisina kana tsarukano. Kunyange kumusha kwainge kwakavakira baba vangu takangonzwa kuti imba yose yainge yangotsva, ende pavavakidzani vedu nenhau yekuti vazhinji vacho vainge vakavenga baba vangu pakatsva imba yedu, isusu tainge tichiri kugara kuplot, hapana kana akamboda kubatsiridza vakomana vemombe kuti vange vachidzimura moto wacho. Amai vangu pavakangoudzwa shoko rekuti musha wainge watsva, vakangotitora inini nevanen'ina vangu ndokubva vadhiraivha vachienda kumusha. Patakasvika kuya, ini ndakabva ndaona kuti zvainge zvaitika apa wainge usiri moto waiva normal, because moto uyu mukomanashi wakasvika pakudhiritsa imba, painge pava kuita kunge padongo. Asi chakatinetsa ndechekuti takati tichinopinda mukitchen takaona kuti pachikuva painge paine imwe ndove yaitova iri fresh. Saka zvakatinetsa kuti ko kana imba iyi yakatsva, ko ndove iyi yainge iri pachikuva yainge yabva kupi. Vakatombobvunza vakomana vemombe kuti hakuna here mombe dzakazombopinda mukitchen umu, but vakomana ava vakabva vatotaura kuti kubva musha uyu zvawainge watsva vainge vachingorara panze. After zvipfuwo zvababa vangu zvose zvapera kufa, takazombosara taakugara kuplot. Nekuda kwekuti amai kwainge kusina kwekuti vanokwanisa kuwana mari, ndokubva vazoganura mamwe maplot maviri, vakabva vaisa vanhu vainge vachida mastendi. Tikamboti raramei, asi mari yakangoramba ichinetsa. Amai vangu vakazosvika pakufa tichingogara kuplot kwedu ikoko. After amai vafa pakamboti netsei, nekuti takazogumisidzira tatengesa plot iroro, nekuti kune umwe ainge achida kutitorera plot iroro. Saka takati tatorerwa plot ndokubva tatanga kurentawo mutown. Vabereki vedu vainge vasina kumbogara vatenga imba mutown. Mari zhinji ndiyo yandakazoshandisa kuti ndinge ndichibva kuplot inini nevanen'ina vangu, nekuti ndini dangwe ndainge ndava kutomira ndiri ini baba zvose ndiri amai. At that time mukomanashi I was only 22 years old, but I was responsible enough kuti mari iyoyo ndakazama kuichengeta ndikatoendesa vanen'ina vangu kuchikoro kusvika vazotopedza. Asi dambudziko rakazoitika mukomanashi nderekuti uyu hanzvadzi yangu gotwe remumba medu
munhu wekuti akazongotanga kusangana nemaproblemu ekuti ainge ava kungobatwa chibharo, kuti arondedzere kuti munhu wacho ainge amubata chibharo ainge ari ani. So many times patakaenda kupolice station kuti tinge tichinomang'ara, like the first time akandiudza kuti pane munhu ainge amubata paainge achibva kuchikoro, asi akangoti munhu uyu akangondidhonzera mune chimwe chisango ndokubva atondibata chibharo, munhu iyeye ndokubva angonyangarika. Saka takaenda kumapurisa. Patakapa statement iri, mapurisa vakabva vati kana asingazivi munhu wacho amubata chibharo kuti tinge tichiferefeta nyaya yacho inotinetsei. Takati tati garei, zvinhu izvi zvikabva zvadzokereka zvekare. But chakandinetsa apa ndechekuti akabatwa chibharo muimba yatainge tichigara, nekuti tainge tichishare 2 rooms. Inini nemunin'ina wangu tainge tichigara mune imwe room, then kanzvadzi kedu aka kainge kachigara mune imwe room inova yainge iri kitchen. So takangonzwa mhere usiku, ndokubva tamhanya tikaenda muroom make muya, ndokubva taona achichema achiti ndabva mukubatwa chibharo. But chakandinetsa ndechekuti everything was just locked. Mawindo ainge akavharwa, door rainge rakavharwa, but ainge achitochema achiti pane munhu akinura door akapinda muno akabva andibata chibharo. Dambudziko iri rakabva rasakisa kuti munin'ina wangu ange achizosiyana nechikoro ndokubva azotizira umwe mukomana wake, but havana kana kukwanisa kugarisana nekuti ainge achingoti pose pavainge vachida kupinda muimba yavo yemukati, hanzi aitanga kurova murume achifungidzira kuti mukomana wake waainge ava kugara naye ainge achizama kuda kumubata chibharo. Nanhasi hanzvadzi yangu uyu ari kuramba achingosangana nedambudziko iroro mukomanachi. Ndosaka ndauyawo pano kuti ndinge ndichitsvaka help on behalf of my 2 siblings and also on behalf of my family. I know kuti ivo zvavo vanhu vekuti vakatotiramwa, kunyangwe mukutaura navo unongozviona kuti vanhu ava havachinei nesu. Ndezviya zvekungoti ukama zvavo haukwanise kuti munge muchihugeza, but ndezviya zvekuti havasisina kana hanya nesu. Patakambofamba takaudzwa kuti mumusha medu hanzi mune ngozi, asi hatina kukwanisa kuti tinge tichiudzwa kunzi ngozi iyi yakaparwa nani. But inini ndinongofungidzira nekuti sezvo ndainge ndiri ini mukuru, baba vangu vaipota vachifamba neni kunyanya paishu yevanhu ava vakatungwa nemombe muplot rababa vangu. Saka I suspect kuti maybe ndiyo ngozi yacho, nekuti takaudzwa kuti ngozi iyi yainge yakanangana nemumhuri mabankuru mukoma vababa vangu, asi hanzi yakazobviswa mumhuri yabankuru ndokubva yanzi inge ichinangana nesu tiri vatatu. Please mukomanashi, isusu tiri vanhu vekuti tiri kutongozvitamburirawo, hatina kana chatiinacho. Tiri kutsvaka vanhu vanokwanisa kutibatsira kwekuti tinge tichitizira tichienda, hatitomborina zvachose. Please post for me mukomanashi. I know kuti nyaya yangu yazoti rebei, but ndiri kutsvakawo help on behalf of my siblings, kunyanya hanzvadzi yangu uyu. Upenyu hwaanorarama hausi upenyu hunonakidza. Izvezvi anoshanda basa rake restay in, but anongogara achindisendera mamessages. Sometimes pakati peusiku anosenda mamessages achitochema achiti budi izvezvizvi ndangomuka ndikaona kuti mumba mandanga ndakarara pane umwe murume angopinda ndokubva atanga kundibata chibharo. Ini ndabva ndatadza kumurwisa murume uya, but angoti achipedza kundibata chibharo ndokubva angonyangarika. Dzimwe nguva ndinotombofunga kuti zvinhu izvi zvinoitika in reality, because pane imwe time yaakatombobatira pamuviri, nhumbu yacho ikatombokura, but nhumbu iyoyo yakabva yangonyangarika. Mukomanashi, please tibatsireiwo. Vedare, that was a WhatsApp voice note suggested and a strange story. Kana muchiziva anyway kwekuti mhuri iyi inokwanisa kuenda so that they can get help, please inbox me tuone kuti vangabatsirikana sei. Such a strange story. Hanzi hama dzemufi vakati vapedza kukoroba imba yacho ndokubva vatora ropa riya ndokubva varikanda mukofini ndokubva vaviga mufi neropa rake. Let's meet again in the following episode.